Fungai naRavhu Murota. Uyai mudare ramambo nenyaya yechimina yekuteera kuroora kwakaroora vana baba venyu muchiroora vana amai venyu. Vachichena tikutaura kuti baba vemukomana uyo akagara pakati pe kusumuka Fungai akagara pakati pamupurisa naFrengo akaroora kwakaroora baba vake munhu waakaroora achimuona asati amuroora vanga vari amai nokuti mudzimai wababa wake saka muchidimbo akaroora amai vake aifanira kunzi muramu nababa wake amuroora wababa changamire nemakorokota nyaya iyi. Tiri kune Vazvimurota. Taura henyu usasumuke mari pakare pandira. Uyu mwana wenyu here uyu? Right. Ah, akaroora pamakaroora. Saka mudzimai wacho ndouyu here uyu? Uyu ndiani? Ndiye mudzimai wacho? Ndiye amuroora wenyu akamhenga ari amai. Akari muramu. Saka ndaamai kune mukomana here? Alright. Mukomana, unoti kudii panyaya yekutaura? Inini ndina sekuru vangu vanova ndivo vakabereka baba. Saka sekuru vangu inini vanga vane vakadzi vaviri vese vekumagwinja. Eh, sete nhoroondo yakanyanya. Wati avo ndibaba vako here? Avo avo ndiyani wako? Wanzwa zvawataura? Zvakanaka. Taura chete. Saka inini sekuru vangu vakana kumagwinja vakadzi vaviri. Ininiwo semuzukuru ndikabva tinano regai nditere kwakaroora sekuru vangu inini. Saka inini ndikarorawo ambuya vangu ndovandakaroora. Handizive dare kuti imimi makaita muzukuru wenyu haropo pamwe chete nemi here? Ubate kamuromo. Ubate shuma. Wabvunzwe wakubvunza kuno. Ndizvo zvadaro handizvo. Hey, Tinotevera nzeve. Dare rakushedza kuti uya kudati. Iwe kutoziva ubvunze dare kuti mandishedzei. Nyaya washedzwa wainzwa here kana kutsanangwa kwawaitwa? Wazinzwa? Asi kuna baba wako mukuru ndiani? Asi kuna wari kutaura nababa vako. Ndisekuru ndovakuru. Ndovakuru ka? Wajamba kana baba wako kati ndakuenda kutedzera zvikaita sekuru. Ndozvauda kubvunza dare? Hey, kati ndozvamuda kubvunza dare here? Kuti ndakuteera kwasekuru kwete kwababa. Ndakapera sekuru. Kuti unovaziva sekuru akatanga kuratidza ndiani? Ndibaba. Usandipedzereka nguva dare. Inge wati ndisakupedzere nguva wati. Eh? Apa wakuru akuna watozvarwa muno. Ko usapedzereka nguva dare. Munoda kuziva sekuru motadza kuziva baba ndizvozvo. Ndakusiira ipapo. Inini ndakuda kuti tidzokere pamashure pijana. Imimi kwamakaroora ndokwaive kwakaroora baba venyu. Kana baba ka. Eh. Imimi imimi ndimi makatanga kuroora kwakaroora baba venyu. Eh. Inini semaonero angu munhu akaita chimina ndibaba kwete uyu. Semaonere angu nekuti uyo akaenda kunoroora kwasekuru kuna ana ambuya ava baba ava ndo vakaroora amai vavo mukadzi wababa vavo ava ndo semaonero andiri kuita zvekuti pachimina chaipo pachiri chiri pana baba ava kwete kumwana wavo. Abereki nyararai. Eh, zvazoberekana pazvaita zviviri uyu bva adzokerera kuenda kutora futi kwatora baba mapindiro yangu ndeyekuti shuwa zvakaitika ndezvekuti zvinhu zvakandichinjana iwo gweja yacho yakauya kutorowa nehanzvadzi vangu inini vatora nehanzvadzi vangu inini ana baba ndokubva vaenda kutora futi vabva varoora futi vana gweja ikoko saka zvinhu izvozvo zvakaitika kumashure uku achinyama vanga vachiripo. Mambo Chinyama uyo pasowa. Saka nhau yakaedza kukurukua vakati ano iwe uchiita sei aiwa chiitai kuti muenderere mberi chi kuroora nomukadzi uyu saka uine ndiro ndazoita sei ndazomuitawo saizvozvo. Kureva kuti yakatopera yakaenda kudare ramambo yakapera iyi. Achinyama achiri kutonga kana naachitaka. Makatoibhadhara yakapera. Eh? Mati? Makatoibhadhara yakapera iyi. Nekuti ana atezvara vanga varipo hameno kuti vakazoipasisa sei vakati ah nhau yapera somaitiro yataita. Chitora mudzimai wako. Kureva kuti haina kubhadhara. Akabhadhara, inofanira akabhadhara. Amai tiri kunzwa kunge muri kuda kutaura imi. Vakutadza kunyatsotsanangura nekurwara. Nyaya yakataurwa baba naamai. Baba vangu vakanga amai vakavaroora nepamiri pano saka vakawirirana nhau iyoyo nini ndakachengetwa nababa mumagweja saka vakazowirirana nana baba zvikanzi mwana mukadzi uyu ndikamutorani pachi saka inini ndikawirirana naye kuti aroore ndichengete zvako ave mwana wangu ndofunga baba vangu ndikazovatsvaga ndienda kumozambique ndikazovawana asi baba naamai vakaparara saka vakabva vawirirana zvikanzi a ah, kana zvadaro hazvina mhosva saka ndonhau yavari kuedza kutsanangudza kuti ndoyakaitika ndobva vawirirana ndokubva yanzi aiwa hazvina mhosva sezvo akauya zvake ari mudumbu mukangozviwiriranawo zvikanzi ndizvozvo saka ndonhau yavari kuedza kutsanangudza. Saka kureva kuti nyaya yedu iri kungodzokera pauri shamwari. Iyi yavo yajeka iyi. Ava e, mudzimai wavakaroora haasi wemumusha ma maberekwa ana amai vavo. Asi wako iwewe manje ndio maberekwa wana amai vavo. Saka uri kutenderana nazvo here kuti ukatora amai? Ah, ndakatera ambuya changamire. Wakatora ambuya. Zvokuti nhasi adzimai vako nababa vako musati maroorana vaiitana chii nechii? Adzimai vako nababa vangu. Eh. Ndisati ndaroora. Eh. Baba vangu vanga vari mwana kune vadzimai vangu inini. Ndisati ndaroora. Kunze kwangu raipa pasekuru. Shona inoti kamuramo wababa ka. Amainimika mudzimai wavo. Ndozvikubvunzwa. Wazizwe. Usati waroora. Amai, budai panze nomwana. Usati waroora, baba vako vaitotamba chiramu nemukadzi wako uyu. Wanzwa here? Uri panzwa? Amai ava vange varesva. Ushamba vakazochengetwa vakazotsvaga baba wavo vakauya yanhu vaita zvekutoudzwawo kuti zvekare. Kuda pamwe apa vangatonyokanisa kana kuda kutovhiringidza dare muchana. Ndimai vako ndizvo. Relationship ukama watobvunza nevari paseri varetsera vakati avo. Ndakazoroorwa ndachengetwa musha umu. Ndiani wako avo vagera pandiseri apo. Tarisa ava totaura vari paseri avo. Ndiani wako? Ndambuya. Ambuya vakadzi vani? Zviri padhuze wani naiwe kuti ava ndiani vako umbuya ndo uri kubvunzwa nedare kuti umbuya wacho papi wati amai vako sei kuti atifambe tipedzei. Umbuya ari kutaura inini inhau yokuti kwakaroora sekuru vangu ndokwandakaroora saka ava kavaka ndakavaona inini nokaroora sekuru vangu inini atori ambuya nekuti sekuru vangu nokaroora vakadzi vaviri kumagwicha ndozvikaita apa chibva ndateerawo ininiwo muzukuru wasekuru ndiroro kupi kumagwicha kuyo saka ava ndambo Right, ndakunzwisisa wenini. Iwewe nevava mukamira sei? Baba. Ava vadzimai vana vachitaura kuti vaka zvichena. Vadzimai ava. Vadzimai vava. Pakaroorwa amai avo amai avo amai vavo vane pamiri wavo vakazomboitwa imwe mhuri mumashure mavo mukateera vamwe vana. Makateera vamwe vana here imi? Kune vamwe vana. Imi amai imi. Kuteera kuzorora imi pazvamukauya muri pamiri unyarara. Zvamukauya imi muchinzi muri nhumbu. Amai venyu asi akazobereka here vamwe vana mumusha imomo? Eh, vakabereka. Munovati ani vana vevako? Ndinovati hanzvadzi. Ko kana vari vakadzi munovati chii? Vanin'ina. Uriwo mhuri iyoyo. Manzwa. Ko vakarohwa no munovati ani? Muzukuru. Muzukuru wenyu imimi? Ano imimi makaona varume venyu? Paona. Saka inini usanzvenge nepekuti hanzi ndikazoya iri nhumbu ndikazodini. Ukama hwamunawo nevakazoberekwa naamai venyu nababa ivavai ndiwo iwowo. Unotaura nezvazvo. Vamwe chete. Mubatsirike tirimo muno tese asi togara muno tese. Usasvibise dunhu kuti amai vakazvara mwana wavo ana takurira ari pamba penyu woti ndoda kumuroora noti hana ukama naye iye achombokuita mukoma nemunin'ina zvinoita morera imimi mozozvidyira padhuze ipapa vamwe chavo kuroora kuti ndamachiva anoti azokodziwa nababa naamai ndizvo e zvinoita here hazviite mumwe wanenge tiri kunetsa hatisi kunetsa ipapa pada kutambanudzwa nguva yese yatiyaenderera mberi kozi mwana wake futi anoti daenda unoroora futi kupi uyu baba ari kuti takaroora futi ikoko hapana akaizwa kuti amai vakatorerewa itonzi yakaiva iri nhumbu zvavakazoudziwa wavo chinova chokwadi vakazotsvaga baba wavo chero vanga vari muhwa kunzi munhu ngaatsvage kuna baba wake asi ndizvo vakapawana ka vakasiya murori wepanapa nomunin'ina kati ndohanzvadzi yavo zvichaita here izvozvo ngwarira svibisa apa inini muri right kana mairetserera kuti mwana aroriwe nouyu tiri kutsvaga vanhu vari kunyangadza munenge muri padhuze izvezvi maifana tenge matoramba kuti hazviite allright Alright. Ndosaka tiri kuti tinenge ndakuteedza kuti tigadzirise tsika dzedu dzechivanhu. E, izvezvi uyu muri kutogara mese andizi murume nemukadzi nemhuri yakakura sei mune 3 saka zvazvinoita vada isu pane mhuri hatichagona kana kuti tichiramba naye uri kubabata eh, asi mhosva yabatwa iripo asi nhasi une kuti titi takurambanisai hazvichagona asi zvinenge zvaakudiwa manje zvekuti tiri kuda mombe yechimina yaunofanira kubvisa nenienda kumhondoro mozobvisa musha menyu imimi yecheka ukama yekuti mucharamba muchigara muri mese mombe yecheka ukama kana muchinge maibvisa anditi inourerwa musha menyu abvisa baba wenyu haidye mombe iyoyo inongodyiwa nevedzinza itwa chivanhu chichika ukama kuti mamhuri imwe chete makuramba muchigara pamwe chete zviri kunzwika hatichagona kuti tichakupasanurai achakuti dare rinofanira kuziva pamunenge makuita chivanhu ichocho chicheka ukama chekuti mumusha menyu imomo mabviswa mombe yecheka ukama zviri kunzwika ndati panoda mombe yechimina nemombe inoenda kumhandoro mombe mbiri neimwe chete yamunozouraya mumusha menyu zviri kunzwika saka tiri kuti isusu sekutaura kwamambo panext sitting yedu da kuti muziva muchitaura kudare kuti ndaona mombe mbiri dziya kana ndaona imwe chete kana chatanga icheka ukama zviri kunzwika eh. Kana maigara nekusaziva but zvinhu zviri pachena kuti ukama makatorana paukama saka mombe imwe chete ndiya ndiri kuda ava tavabudisa ani mambozwa nyaya yonzi yakauya iri ndumbu takazoziva tavabudisa asi tikuti imi muchiita ichivanhu ichocho mumisha menyu ndati munobvisa mombe icheka ukama ko yekumhondoro ko yechimina dziri nani zviri kunzwika